Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So nyaya yangu yakamira sekudai so: ini hangu I think kuti right now nezvose izvo zviri kuitika muupenyu hwangu, minyama yose iyo yandiri kusangana nayo, maybe ndiyo iya yavanoti payback time, kana kuti karma has finally located me. And ivo vanoti there is nothing underneath the sun that will forever stay hidden. Izvo ndo zvakaitika kwandiri. So I've been a pastor for the past, I can say, over 25 years now. And right now muchurch ivo vanotondiona sekunge I am a humble servant of the living God. So vanhu havazvizivi kuti ndiri munhu akatadzira Mwari, uye zvekare ndakatadzira umwe murume, this man who is 6 feet under the ground. So I was once a man uyo ainge achizviudza kuti my mission here on earth, calling yangu yainge iri yekuti ndinge kungoparidza chete shoko raMwari, trying to get people to God. But ndine imwe secret iyo yandiinayo, secret yekuti inokwanisa kundiparadzira marriage yangu. Uye zvekare zvinondirwadza ndezvekuti mwana wangu uyu, whom I have been keeping as a secret, ari kukura. I have been keeping this secret in my heart for over 20 years now. This sin, it has totally consumed me. So each and every day ndinombozama kuti ndinge ndichienda pamabvi ndichinamata, but ndinongoti kana ndikangofunga nezvayo nyaya iyi ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza ndichiti asi ndiri kumbonyepera aniko chaizvo. So about 20 years ago kwainge kuine umwe mukadzi uyo wandakazotanga kudanana naye, because right now mwana uyu wandakazoita nemukadzi iyeye, my son is now 19 years. So 20 years ago ndainge ndisiri zvandiri right now. I was a pastor hangu, but I was struggling in life. Uye zvekare ndainge ndichiita mamwe ma-corrupt deals muchechi, ndichitotengesera vanhu zvigaro. Let me say kuti I was struggling with the temptations of the flesh. Our church, it was very small panguva yacho iyoyo. Then neimwe Sunday ukabva kwazoya this other new family. So there was this other family that came to church and they joined our church, this man and his wife and their young daughter. Ndakazoti ndatarira mukadzi wacho panguva yeouter call, ndikabva ndazoona kuti mukadzi wacho uyo wandichati Evelyn, not a real name, ainge akanaka. She was like the most beautiful woman that I had ever seen muupenyu hwangu hwose. And there was something about her eyes. Mukadzi uyu unoti kana wakamutarisa ane mamwe maziso aya ekuti semunhurume kana akangogara akutarisa, it will be like iye anenge achiti uya kuno unge uchindiudza kuti unondida. Saka ndakati panguva iyoyo pandainge ndichivaitisa the altar call, ndo pandakabva ndazoramba ndakamutarisa, iye achirambawo akanditarisa achita sekunge ainge achitozama kutondiudza kuti iye ainge achindida, ane maziso aya atingati innocent eyes. I then fell in love with her, and iye ndikabva ndatoona kuti she was a very committed Christian, a very intelligent woman, but mwoyo wangu had just fallen for her. Ndainge ndava kumuda mukadzi uyu zvokuti kunyangwe mumba mukadzi wangu ndainge ndisina mafeelings naye, ndainge ndongohwanda nekuti ndiri kunamata. God has told me to pray. Saka zvoita kuti tinge tichisangana pabonde. Ndaiti zuvawo iro randinenge ndazosangana nemudzimai wangu pabonde, ndaibva ndazotora image yake Evelyn uyu ndobva ndazoiisa mupfungwa dzangu, ndobva ndaita sekunge ndiri kuita bonde naye iyu Evelyn. So I could not get her out of my heart, and it was like her being in church, presence yake, she was consuming me. Ndaiti kunyangwe ndichiparidza ndaitonzwa kutoti dzimwe nguva ndinenge ndatobatwa nemweya weruchiva ndichingoramba ndichingomutarisa. So even though I knew kuti mukadzi uyu wandainge ndichichiva, she belonged to another man, but I kept on fighting with my heart. But ndaitonzwa mweya mutsvene, the Holy Spirit, telling me kuti zvose izvo zvandainge ndichida kuita, it was very wrong. Everything that I was thinking about
It was so wrong, it was a sin, but I could not shake that desire. Ndainge ndichingonzwa kuti mukadzi uyu, she is the perfect one for me. Ndingangoti it was love at first sight, but it quickly became much more like an obsession. One day ndakabva ndazotsvaka zano after church, ndikabva ndazomuudza kuti the following day ndainge ndichida kuti anga achizoya kuchurch. So akabva azoya kuchurch, so akati auya kuchurch kuya even though akagaramo muoffice mangu, I was trying to fight with myself kuzosvika ndazoita justification. I justified my thoughts and ndikabva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti munhu uyu ndinge ndichingomusvitsa shoko. Ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndava nenguva ndichingonamata ndichida kuti Mwari vange vachindipa a clear vision. And the previous night Mwari vainge vakandipa a clear vision kuti it was his will, iye ainge achifanira kuti ange achizova mukadzi wangu. Saka apa ndainge ndomutorera advantage zvezvo iye ainge achiri mukristu mutsva uye asina that deep knowledge of the Bible. Saka ndakabva ndamuudza kuti it was God's will, ndainge ndichida kuti ange achizova mukadzi wangu, and inini ndaikwanisa kumuchengeta more than what a husband could do. Deep down I knew kuti mashoko ose awo andainge ndichimuudza uye zvekare nemaverses ose awo andainge ndichimushandisira, because I used that verse David nemukadzi waUria, but I knew kuti deep down this was just a sinful desire that was pushing me to do that. Hey, akabva azondirova neshoko because she totally refused. Ndokubva asimuka akabva ati pane zvimwe here zvamuchiri kuda kwandiri naiva mufundisi. Ndikabva ndati no, it was all. Ndokubva aramba paya akabva abuda. Ndakabva ndati zvino mukadzi uyu zvaandiramba ndichaita sei? What if she is going to tell her husband? Ndichati kudii? What am I supposed to do now? I was scared kuti ndainge ndapfimba mukadzi uyu. I had risked everything. Iye ainge ati no. So I thought kuti iye she was going to be in love with me, but now ainge andirakidza kuti iye ainge asitomborina kana my feelings neni. Ndikati so I was wrong kuti pose paipa ainge achinditarisa obva asmaila izvo munhu, she never had any feelings for me. In my desperation ndopa ndakabva ndazoona kuti ndinge ndichivhara chimoto ichi zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kun'anga. Saka ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga yekuChipinge. I had known this man before, we had once had a spiritual clash. Saka zvakamboitika ndezvekuti tainge takamboenda kuChipinge, but it was on church business. Saka tainge tiri busy tichifamba zvedu muvillage meme tichiparidza kuzonosvika tizosvika pamba pake. Zvino ndakazoti ndaenda kumba kwake, murume uyu akatoshamisika, ndobva atodana zvekare vavakidzani vake akabva ati nhasi ndoda kuti munge muchizova mawitness. Handiti ndakakuudzai kuti murume uyu achadzoka kwandiri? Ndakanyara mukoma, but ipapo ndakabva ndangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingonyadziswa nayo n'anga iyi, even though vanhu ava ndainge ndisingatombovazivi that much than kuti ndinge ndichizonyadziswa kuHarare uku pamberi pemukadzi wangu achiudzwa nemukadzi uyu kuti murume wenyu akandipfimba. So ndakabva ndatongozviudza kuti zviri nani kunyadziswa nen'anga iyoyo. Yakandinyadzisa ikabva yadana sabhuku ikabva yati muchiri kuvarangarira ndivo kava mufundisi vaya vakambouya kuno vachiparidza. I was totally humiliated. Then n'anga iya yakabva yazoti aiwa iyo yainge ichida kuti inge ichizondibatsira. Ndokubva yazondidana paya, ndokubva tazoenda muconsultation, his secret consultation room. Ndokubva ndazoiudza kuti the reason as to why I had traveled all the way from Harare ndichiuya kuChipinge, it was because inini I had this strong desire. Ndainge ndiine mukadzi uyo wandainge ndakaona ndakachiva. Mukadzi uyo ainge ava kuuyawo kuchechi kwedu, saka ndainge ndichida kuti n'anga iyi inge ichindibatsira. Saka iyo yakabva yazonditi he was not there to judge me, but iye ainge achazondibatsira. Sekuru vaya vakabva vazondibatsira, vakabva vanditi vainge vachida mari. Zvino mari yacho yavakazondiudza yainge yakawanda. Panguva yacho ndainge ndisitomborina kana mari yainge yakawanda kudaro, because ndainge ndichingozviudza kuti maybe ndichangopiwa mushonga wekuti mukadzi uyu ange achindida ndinge ndichizokwanisa kurara naye. Zvino sezvo ndainge ndisina mari, vakabva vazoti ndinge ndichisiya shoma yacho iyoyo yandainge ndiinayo, ndokubva ndazodzoka kuHarare. Vakanditi kana wazova nemari yangu uzodzoka, then ndobva ndazokubatsira. Wazvinzwa here muzukuru? Ndakabva ndadzoka kuHarare paya ndikabva ndazotaura
church secretary. So I told him kuti on that other church program that we needed, tainge tichitofanira kutoti tinge tichizoita completion of that church program as soon as possible. Apa ndainge ndine kwandainge ndichida kuendesa mari iyoyo. I then started making people to do ma fundraising campaign, then ndokubva ndazoba mari. Ndakati ndaba mari iyaya ndikabva ndazoenda zvikare kuChipinge, ndokubva ndazopa n'anga iyaya mari yose yandainge ndakaba yainge yakabuda pama fundraisers emuchurch. Saka n'anga iyi yakabva yazondipa mupurwa, but kamupurwa aka kainge kari kadiki zvekuti kakabva katoiswa mubhodhoro. Kamupurwa aka at that time ndakabva ndaudzwa kuti mupurwa iwoyo ndiwo wainge uchazoita kuti mukadzi uyu ange achizondida nemwoyo wake wose. Saka mupurwa uyu pandakaupiwa, it could even fit muruoko rwangu urwu. Saka ndakabva ndaudzwa kuti pandainge ndichazosvika kuHarare, zvandainge ndichifanira kuita ndezvekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora bhodhoro riya ndobva ndazorivhura, then ndobva ndazosiya mupurwa uya pagedhi remurume uyu. So panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatombozivi kuti zvinhu zvose izvi zvandainge ndichiitiswa ndainge ndatopiwa kachikwambu kangu. Ndakabva ndazodhiraivha ndokubva ndazodzoka kuHarare, but handina kuenda kumba straight. Ndakabva ndazoenda kumba kwainge kuchigara mukadzi uyo wandainge ndichichiva. I waited until it was dark, ndokubva ndazotanga kufamba paya. Ndakazoti ndasvika pamba pavainge vachigara, ndokubva ndazotora bhodhoro rangu ndikabva ndazorivhura, ndikabva ndazoisa mupurwa uya ndokubva ndazomira, sezvo ndainge ndakaudzwa kuti I had to wait until I would see kuti it has disappeared. Ndobva ndazomhanya ndidzokera kumotikari kwangu, ndikabva ndazodzokera hangu kumba. I did this like late at night, in the middle of the night. Mukomanashi, within a week ndopandakabva ndazoudzwa kuti mukadzi uyu, ndopandakabva ndazoudzwa kuti murume womukadzi uyu ainge ava kurwara. But panguva yacho iyoyo ndichiita zvose izvozvo ndainge ndisingatozvizivi kutoti ndainge ndichitoita mhiko dzekutochekeresa murume wake Evelyn. Saka akabva atanga kurwara within a few months ndokubva ashayika. Asati ashayika akaendeswa kuzvipatara zvakasiyana-siyana, neniwo ndichitoenda ndichitonomunamatira, but the doctors vainge vasingatombozivi kuti what was wrong with him. Akaonda and he then passed away. As for Evelyn, murume wake akati ashayika, ndakabva ndaona kuti she was no longer that brilliant woman that she used to be. So even tiripo parufu rwemurume wake, ndini ndainge ndichiparidza. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndichinzwa pain, ndichimunzwira pain Evelyn uyu, but deep down ndainge ndichitofara. Ndaiti kana ndikamutarisa, so ndaibva ndabatwa nemweya weruchiva wekutoda kutoita bonde naye ipapo, but ndakabva ndazozvidzora, ndikabva ndati this one she is going to be mine. So ndakabva ndazodzokera kuChipinge sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya, ndokubva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga. Saka mishonga iyi ndainge ndakanzi ndiyo yainge ichazoita kuti mukadzi uyu ange achizondida. Saka zvandaiita ndezvekuti ndaienda kumba kwake Evelyn, ndobva ndaita sekunge ndikuda kumunamatira. Ndaiwanzokuenda kumba kwake huri usiku. So taizoti paya when I will be busy praying, then ndaibva ndamuti let us close our eyes and let us pray. Saka ndaibva ndazotora kamwe plastic ako kandaifamba nako kainge kaine mushonga uya wandainge ndakapiwa nasekuru vaya vekuChipinge. Mushonga iwoyo wainge wakaita powder. Zvino ndaizoti kana ndonamata paya ndaibva ndazovhura maziso angu, ndobva ndaona kuti iye anenge ari busy achinamata. Ndaibva ndazoisa mushonga uya paruoko rwangu, ndobva ndazotanga kufuriridzira mushonga iwoyo towards her as she will be praying. I did this for several days until one night ndakati ndapedza kunamata ndokubva ndamuona achifamba achiuya kwandiri akatarisana neni, ndokubva andikisa paya. Ndokubva ndamukisa, akabva andiudza kuti ainge achindida nemwoyo wake wose. Mukomanashi ndopatakabva tazotanga kusika bonde, akabva azobatira pamuviri. Mushure mekunge abatira pamuviri, strange enough, I then realized kuti mukadzi uyu ndainge ndisingatombomudi zvachose, yainge ingori nyaya yekuti ndainge ndakangobatwa neruchiva. Ndakabva ndazodzokera
kune n'anga iyaya ndichida kunzwisisa kuti ko chii chainge chava kuitika, because mukadzi uyu pose apa ndaifungidzira kuti ndaimuda nemwoyo wangu wose. Ko why is it ndainge ndava kusamuda? N'anga iyaya ikabva yati ehe, wazosvika ipapo pacho pandainge ndichida kuti unge uchizosvika, because kubva zvawakasvika mudare mangu ndichinokuvhenekera ndakabva ndazoona kuti iwewe mukadzi uyu wainge usingatombomudi zvachose, but wainge wangobatwa nemweya weruchiva. Ndikabva ndati zvino sekuru, sezvo mainge makaona kuti mukadzi uyu ndainge ndisingamudi, ko wai makandipa mishonga yose iyi? Ko makadiko kungondiudza kuti mukadzi uyu siyana naye nekuti haumudi mwoyo mako hamo? Then n'anga iya ikabva yazoti ndakaona kuti nenharo dzako dzauinadzo, kana ndainge ndakakuudza waikwanisa kuzoti inini handisi kuda kuti unge uchidanana nemukadzi uyu wawainge uchichiva, saka ndakangoti ndichangomupa mushonga, then kana ndamupa mushonga iye ega achazozviona kuti mukadzi uyu haamudi. So rwainge rusiri rudo, but rwainge rwuri ruchiva. So ndakabva ndazodzokera kuChipinge ndikangoramba ndichingorara naye, but ndakabva ndazopiwa mushonga uyo wandakanzi kana ndava kusamuda ndinge ndichizouzodza pasikarudzi yangu. Ndobva ndaita saizvozvo, iye akabva azondifuratira zvokuti ainge ava kusatondida, ndobva azotanga kudanana neumwe murume. Right now she is still married to that man. So mukomana mushure mekunge ndafind out kuti she was pregnant, akabva azondiudza kuti ainge achida mari yeabortion. Ndikabva ndati kwete, handikwanisi kukupa mari yeabortion ini, mwana uyu ndinomuda. So I told her kuti I will take care of my son. Nanasi uno I still take care of my son, but me and her we are no longer together. So pose ipapo zvekuti ndainge ndiine mupurwa wandainge ndakashandisa pamarituals ndainge ndakatozvikanganwa kare. At that time ndainge ndatokanganwa kuti ndainge ndiine mupurwa wandainge ndiinawo. Kana kuChipinge kuya handina kuzombodzokera, because ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidzokera kunodzosera mupurwa uyu. Then about 3 years ago ndopandakatanga kurota. Ndairota mupurwa uyu uchiuya kwandiri uchiti une nyota. So ndaizoti kana ndikazama kupa mupurwa uyu mvura, then waibva watanga kupopota uchiti iwo unoda ropa. Then one night, it was last year, wakabva wazouya mupurwa uyu, but wainge wakura zvino uchityisa, ukabva wati ndinokuuraya iwe, uchinditi kana ndikangokuruma kahwani unozviziva here kuti unobva wafa? Ndikabva ndati saka uri kudei nhai? Ukabva wanditi ndipe zvandinoda. So wakabva wazondiudza kuti iwo uri kuda ropa remwana wangu. And strange enough, mwana wangu uyu mukoma, we had been talking about inini nemukadzi wangu tichiti asi chiko chiri kumboitika kumwana, because she is old now and she is supposed to get married. Her being a pastor's daughter, kune varume vakawanda avo vanotouya kwaari offering their hand in asking for their hand in marriage, but iye meno zvaangori, so anogara achingoti I am not ready for marriage. Ndopandakabva ndaona kuti kubva mwana wangu achiri mudiki zvinoreva kuti iye ainge atori nespiritual husband. Saka mudzimai wangu handizivi kuti ndingamuudzawo sei, because haatozvizivi kutoti mwana wedu uyu ane spiritual husband, anotorara nawo mupurwa uyu. Ende ndinotya kuti kana ndikagara ndaudza mudzimai wangu zvimwe kuda anobva azondiramba. Apa I am scared kuti kana ndikangogara ndataura nyaya iyi, then mudzimai wangu anobva azozviziva kuti ndine umwe mwana wandakaita naEvelyn uyu. Saka handizivi pari zvino, ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingonamata ndichikoti Mwari ndiregererei. Apa mupurwa uyu iwo uri kuti unoda kuti ndige ndichichekeresa mwana wangu uyu musikana, because iwo unoda kunwa ropa rake. Saka kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Nyaya iyi inyaya yekuti ingataurika here kana kuti I must remain quiet, ndongoona kuti ndoita sei nawo mupurwa uyu in secret. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatisamei kuti tinge tichitaura nawo mukoma vedu ava mucomment section. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Pastor kuenda kuChipinge, vakaenda kuChipinge pastor ava vachida kunotora mushonga kuti vange vachidiwa naEvelyn uyu. Hanzi takazotoita mwana tose naEvelyn, but now ndine mupurwa uyu uri kuti uri kuda mwana wangu musikana, spiritual husband yemwana wangu musikana. Strange things indeed they do happen in this world.